Holy 10 ari kutrenda zvakare nekuda kwezvikonzero zvisizvo. Bebilo, udokumomorisana. Wasamwe. Uti Kubva pakutsoropodza vaWinky D kusvika pakushora Leo Magoz, Oriano naMambo Tuterere paInstagram Live. Muimbi uyu weZim Hip Hop atanga zvakare madhirama ake uyezve haasi kuremekedza mudzimai wake Kimberly Richards apo achizvirova dundundu pamusoro pekuchila akakula down nevamwe vasikana. Makula ere maita seko family maita seko femo. Yanzi inchandrisa karure uroya vanhu. Of course, people are now tired of Holy 10's dramas, but is he trying to trend again or something? Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano, ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo video rino nekurisheyawo zvakare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Holy 10 adzoka zvakare mumisoro yenyaya after adzoka kubva kurehab. Mushure mekunetsana navaWinky D, Holy 10 ave kunetsana zvakare nevamwe vaimbi vemuno vakaita saLeo Magoz, Oriano, zvakare uye nyanzvi yeVhangeri Mambo Tuterere. Mina ndikuudze something chanza ndamboudza vanhu Stuart. Ndakuudze something. Unoziva here kuti wazora here. Song iya inonzi wazora here. Iri pa number 100. Vanhu vari kufara vari kuenjoy. Song iya ndakatanga ndaipa Leo Magoz. Ndikaudza Leo Magoz akauya panapa pastudio tikarekodha ndikamuti ngatirove. Musati akanzwa chi. Anza isi hit. Saka chinzi Leo Movo. Leo Magoz, Leo Movo. Leo Mogo. But no that you I feel like song here. Personal. Ndakatanga ndaipa nyasha anzani mfano. Uyu ari kutedzera mondo redu. Oriano. Ndakatanga ndaipa Oriano. Oriano akati maya ite. Ndikati bo. Ndikanopa personal kuna nyasha David. Akauya akapedza. Yeah, but nozati wazora pane munhu atakatopa man. Ani What all the spectators. kababy kangu ave. No names. Muvidhio riri kutenderera richangoburwa, Holy 10 anoonekwa achinwa doro achiputa fodya uye achinyomba maartists aya, zvichikonzera kupokana kukuru pasocial media. Vatsigiri vari kusvotwa nekuda kwehunhubu hwake, vamwe vachiti hunhu hwake hauchadzoreki mushure mekunge azviti ndiye baba vekuZim Hip Hop. Asi handizvo zvega, Holy 10 akatyamadza vateveri vake nekuzvidza mudzimai wake Kimberly Richards, panguva imwe cheteyo achizvirova dundundu nekutandara nevamwe vasikana. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.